Saka unoona kuti instead yekuti ZANU-PF itonge nyika wari busy gore richitanga izvo zvinopera gore vachingoita zvezanu chete tichibata futi rikuya vanenge vachingoita zvezanu chete nyika chaiyo hapana chinonzi chenyika zvinhu zvese nyaya yanguva yeZANU-PF ZANU-PF hapasisina protocol inenge ichaya yekuti tinyatsoona gwara rokuti nyika iri kuenda mberi kana kuti iri kudzoka kumashure hapasisina. Saka vanhu munenge muchifunga kuti kuda vanhu takapusa kana kuti hatisi kuona asi kuti vanhu vanoshandiswa izvozvizvi kana maruzevha uko vanhu ukatuka Mnangagwa vanofunga kuti watuka Mwari. Atuka Mnangagwa anopenga kani aita seko vanotaura kuti haachafa uyu chauraiwa vanouraya madhikiteta arimozviziva ndava imimi kutovhunduka kwacho muri kumaruzevha ikoko munomutya Mnangagwa wacho because munoziva kuti imhondi munomuziva kuti anouraya that's why muchimutya. Dai manga musingamutye mungadai mune simba rekukondora president kumutsiura kuti zvauri kuita izvi zvakaipa. Saka mukaona vanhu vanotsiura kana kuti vanoshora imimi munototi vanhu ivavo vakaipa ndo zvamakaita futi makomrade aya panguva yaenda kuhondo maiti vana vapanduka magandanga maivati vadzura moyo yamagandanga yamabhinya aya. Vanhu munonetsa because chokwadi chiripo hamugone kurwira nyika yenyu hamugone kufaita nyika yenyu hamugone kurwira kodzero dzenyu hamugone kushingirira kusarudza nyika yenyu kuti pamire chakanaka. Nyaya yekutya yeumbwende ndiyo yakakupedzai. Ukatuka Mnangagwa vanhu nokuvhunduka nokutya nokuti munozviziva kuti akauraya vanhu vakawanda stereki akashungurudza vanhu vakawanda akaparadza mweya vanhu vakawanda stereki pagukura huni ndiye akanga ari inhingirikini minister of ningizvi stetika ndiye akakonzeresa nana Pelenzi Shiri vachienda kumatembelere nduku akaadresa ari pameeting parari akaadresa akatora kamwana kadiki kamwe chete saka karowa nepiston akati 5 brigade itai basa pamberi pevanhu saka karowa nepiston mumusoro da akando zvamuri kudaizva nematembelere neblawayo aoma musoro da mani uya wemani nekuhondo kwacho havana kana pfuti dzavakarwa kanga vangori kuMozambique vese madhara ese obvira vana muchangwa vese havana kupinda musango ava vanga vari kubhesi kuMozambique uku vese vana geza aitaura uyawe vanga vari kubhesi kuMozambique uku vana Chiwenga vese vanga vari makomanda vari kuMozambique. So nhasi uno munhu akapinda chiuto akazoenda kuarmy munhu akatonga zvonzi aiwa ndio vakarwira nyika mazukuru nevakuwasha nemadzikoma nemadzisahwira aimunyika hama neshamwari vari kumaruzevha uko ndo vakarwira nyika ivavo ndo vanhu vakasafa vakaona kutambura kwenyika ivavo ndo vanhu vakagara mumapako nenda nenyoka ndo vanhu vachona vakadya magaka vamwe vachipotsa vafa vamwe vachidya magaka vachipera kufa vamwe vachidya mufarinya kuMozambique uko vamwe vakapera kurumwa nezvitekenya. Nhasi uno ndio vanhu vari kuningirikana vana mutsvango vakarumwa nezvitekenya kupi wakarumwa nenda kupi vana mutsvango wakarara nenyaka mubako kupi bako raanoziva muZimbabwe nderipi ravakapinda ndianani vakasara imomo vana Mnangagwa vese vanga vari maintelligence vachichengetedza maofisi ana Mugabe kuMozambique uku. Saka zvimwe zvacho tikada kutarisa paforefront munosapota vabereki zvinhu zvakadhakwa nenyaya yekuti munomutya stereki murume uyu munomutyisa zvokuti dhu. That's why muchiona kuti kana kumaruzevha kuya munongonovhota pamusiri kuda kuvhotera munongonosapota munhu musingadi kana kurari munoenda rari yamusingadi yamusiri kuda kuenda but nenyaya yekushishidzirwa nokutyiswa nenyaya yekutya. Ndava Mnangagwa unobva wabata kumasabhuku wobva wapa command yekushishidzira vanhu unobva wabata kumachief unobva wabata kumabishop kumafundisi unobva wabata kumachairman vanhu vanooneswa ndondo kumaruzevha uko vanooneswa nhamo nechembere dzinoneswa nhamo hamudyi rinopisa vanhu vanotadza kudya kubika pamba vachinzi handei kurari pito ichiridzwa so tikwa nyika iri peaceful mumaruzevha mumataundi imomo vanhu munongoteedzera but ndimuri kumwiswa mvura inobva kuna Chiwero kumatuzvi uku kuleki Chiwero uku mvura dzamuri kumwa dziri kubuda mumatepu dzimwe dzinoda kubuda riri dhodhi chero straight away richibuda kutoti pi mukapu chaiko so asi kuti unozorona rinenge rasvibazve nengura nekugara mumunhingirikiri but still mukatarisa masuweji emuHarare ari kurasira muleki Chiwero
mapaipi emvura ematepe evanhu ari kunotora mvura muna Lake Well. Ndo kunoiswa madhodhi nevanhu ikoko. Mvura inobuda kumagaro kwemunhu iyaye inodzoka futi youya kumatepi yoenda yopinzwa kumuromo kwomunhu yodzoka futi kumagaro yoenda yoraswa kuna Chiwero youya kumuromo kwevanhu futi. Kuti kwanzi korera iri kubva kupi zvino. Ini ndakazotara ndikati ukaona nesi anogara muHarare kana ticha kana mudhumeni kana dokta kana headmaster kana kuti lawyer kana kuti engineer or professor yese wrong achimwa mvura dziri mumatepi takangofanana. Ndava mvura dhodha harina basa kuti riri kumwira na professor kana kuti na engineer kana kuti na professor kana na teacher. Teacher akadzidza kana kuchikora ari kungonomwawo futi mvura dhodha rebenzi futi. Ranya upe futi mugunduru munana 4th Street umu. But ukaona director apa unorisema unotiza kuti nzvenga nokunuhwirwa so. But kana richinge ramuna mukuisira naka. Hapana mishonga iri rich yakakwana iri kuiswa mvura yachona. Vanhu vari kungomwiswa zvinhu izvozvo. Magetsi vanhu vari kungogara murima. Masoja ari kuputika pese pese. Unoshaudza kuti vanhu mumataundi vari kuchengetera even ukaenda na Bulawayo ndizvozvo ukaenda vari kumwa matuzu ukaenda na Masvingo ukaenda na Gweru Chegutu kadoma mukangoenda munana Mutare Masvingo mutaundi munana Marondera munana Bulawayo munana Bindura Chinhoi Goko kweso the same. Hapana uri kwa munenge gwanenge achipo 2030 inyaya ufuza yekutya umbwende munyika medu mune vanhu vanotya. Iyo nyaya kuzoti mutepi kwakarwiwa hondo yechimurenga inozoita kuti Zimbabwe ndo yakarwa hondo yechimurenga yega. Nyika dzese dziri muworld pasi panapa dzakatorwa hondo kuti dzitore nyika yadzo kana kuti dziwane independent. Haisi Zimbabwe yega ende muZimbabwe ingatowana pane dzimwe hondo dzakatorwa kune dzimwe nyika. Ende hondo dzacho tiri kungodziona every time dziri kungoitika kuna na China Russia kweso kuna na even masoja acho anoswera shungurudza vanhu vacho kurwa vanhu vachona vakaenda kuRussia vari kufa. But vanogona kupuwa zvombo kupfura vanhu vasina futi mustreet. Iwo masoja acho ari kutungamirwa nemunhu asina kuqualify kuti atungamirire army. Akapinda neback door nechitsotsi. Tikwaya vana Chiwenga vane pakati kuwane zvavachaita. Unonzi kurwara manje kupenga kuya kutarisira kuti kwai panoshanduka ichaunzwa nana Mutsvangwa. Chinonetsa Mutsvangwa ndo nhasi unoka. Mangwana ukafuma uchitukira kana munanga gwangu unonzwa kuti yes Mutsvangwa yes number 1 Mutsvangwa yes. Chiwenga afuma achingota acheta zvinhu chokuita nembavha kana kuti something kuti comrade nyika inosunungurwa aiwa comrade aiwa chiri kumbanyuka manje sinzi makabvira kuti chiri kumbanyuka chinombanyuka asi chotomira kuti vanhu vachembera vasvike pakufa kana kutozvarwa vanhu vanyowani chozombanyuka. Shandiswa nevanhu veZANU PF avo zvino ndo vari kupembedza vana Tungwana ndiye aitaura achipopotera nhingiri chinapa. Tera nyaya dzana Mutsvangwa unopenga kutendera musoro nadzo. Chinoshamisa ndechekuti vanhu vari munyika veopposition vanotera nyaya dzeZANU PF kangoita hondo dzainoita ikoko unoona vasiya zvibato vakaenda kopururudzira ZANU PF kati handei muroad vanotsetsa zvibato tanga kutonyomba futi chamisa wacho vomhanya kopururudzira nekukambena wotopidzwa pamberi ndiwo futi wosungwa nekuroheswa futi nevanhu veZANU PF futi. Iko zvinezvi maovheti vanofanira kunge vachigara upenyu hwakanaka chaizvo. Mari dzavari kupuwa hadzisiridzo baidzi. Wana Chimbwido wana Mujibha vanofanira kunge vachibhadhara wana Mujibha chembere dziri mumamishawo. Wana tete wedu wana mukoma wana sekuru wana mbuya wana hanzvadzi dzedu wana Sahwira munyika nevamwe vakasiyana siyana vakatambura munguva yehondo vachibikira macomrade vachisafa vamwe vachiposwa nemadara vamwe vakatourayiwa vana mai vedu vamwe vakatofa vamwe ini nditori na mai guru wangu vakatourayiwa mukadzi wababa wangu akatourayiwa nguva yehondo. Hanzvadzi yangu imwe mwana wababa wangu potsa nhiri naanhonga kambwa achifungidza kuti anhonga mwana mujira futi dzarira mukipi kwaitwa makipi kauko kunhonga imbwa uchifunga kuti wanhonga mwana. Taurira kuti but vanhu ivavo nothing chavakapuwa hapana. Vari kutambura variko kuna naHwedza vari kutambura variko kuna namadziva shamba kuna nabhindura vari kutambura variko kuna naDarwin kuna nagokwe kweso vari kutambura variko mana Mujibha vanhu vakatambura nguva yehondo munana Mudzi Mutoko kweso vari kusafa sterek nana Mureva Muzumba marabapfuwe kweso. Pana kana Mujibha akapuwa mari kana Chimbwida akapuwa mari dzakanyura dzikadyiwa dziya dzikatsakatika dziya but vakomana nevasikana vaya vari kumabhesu nhasi unotanga futi kushungurudza futi kushambudza futi youth iripo nhasi uno. Unoziva kune shiri dzinovaka matendere neminhenga yedzimwe shiri ndodambudziko ratinaro panyika pano. Vanhu vacho vari kumaruzevha aya havanzwisisi kuti vanhu vari kudya mari ndi vanhu vamatsotsi havana kurwa hondo vanhu ava. Pando vanenge vachiitisa vanhu vachiitisa masoja vafana vari kuenda kuchisoja pano zvinombozikanwa pachitambira chi 300 something ichocho nechifosha
tambura ariko ko achimukadzi aiswera achiita mufombo uswera achifukurwa hemeni makorokoza iwe uri musoja iwe uri mupurisa kadzi aiswera achifongoreswa uko nemawindi uko nemakorokoza uko tsvaga mari kuti vana vararame vaende kuchikoro. Haiwa ndiri ticha ndiri headmaster mukadzi aitengesa mafiriziti pagedhi rechikoro. Kadzi ari maticha mazhinji akuita basa kutotsvaga mari nenhingirikini nemanesi mazhinji kasi mari yacho haisi kumukwanirazve. Maticha ekudhara aiti kana headmaster kana ava kupei vaimwa dodoro diraimwa nemaheadmaster nematicha izvo. But iko zvinezvi hapana. Ticha anotokungura kuti dai mukorokoza abva kuningirino anotokungura atomwiswa mwana mukorokozawo zvakari kubva uko. Funga kuti mukadzi waticha unoswera wakagara pazuva muepoweti muya uchirwa nezuva pasolani pai. Zuva kudikira kwanoita nehapwa manhuhwira ainoita nemubhuruku amunosvika kuti achakubvubvu kunhuhwa kundiwa kunhuhwa kuti tutu kunhuhwa. Mukadzi mukuru akagara pazuva achitengesa mafiriziti. Mukadzi waticha mukadzi wanesi mukadzi wadokta panzi chairman wezanu mukadzi wakaita basa rekupima mafuta ekupima shuga yekupima achienda kotenga achitenga shuga yekupima. Get away man. Panzi chairman wezanu iwe unowana mari webhenefita mazuva emusangano kai vazhinji vachairman munobhenefita kuwana something tumari mazuva emusangano ekuti kana kwakuenda kumaelection munenge makupuwa zvimari kuti mushungurudze vanhu. Handiri muovheti inini kutonetsa vanhu muvillage shungurudza vanhu muvillage. Shama kuti kwai kuno muovheti zvakaita uyo mukuru wemaovheti ari kubulawayo negirikini uyu mukuru wemaovheti wekumatebeleli uyu shuwa munhu ane 55 years hanzi kwai muovheti atukamira maovheti akabva hondo kupi. Mukarenga 55 years dzinokwana papi 1970 75 angani makore mangani. Zvimwe zvacho ngatiitisane izvo zvatinoona mani. Wana muchango wada business arikutengesa zvigaro muzanu pf matsotsi aya ivo vanhu vezano vakatodhakwa vakapusa stereki ndo makorokoza iwaya ndiwo azara mubato wana muchango ana chiwenga iwava vari kutengesa zvigaro apa. Mukamona ana muchango achipenga achipopota stereki unyepa pane zvaasina kupuhwa vakagarirwa pasi kubhekidho wana muchango vanodzoka vakutaura imwe ngoma futi siri yavo. Zvinezvi matebhelere ndo yatoshatisisa mubato rezvematogerwo enyika muzanu pf manje. Muzanu pf nzvimbo yashata dunhu rashata rino ndere vanhu vari kubva matebheleland kumanikaland sorry manikaland. Ndotenda bato rembeshka zulu iro aiwa this time rakataura zvinhu zvine musoro zveshuwa right gai vataura kuti matebheleland beta inhingirikini even ndiri mushona zvangu but hazvigone kuti nyika yezimbabwe ingatsemurwa nenhingirikini hai tipangatorwiwazve vanofiwa ndikutaurirei mandevere taura zvinhu zvaka mana kudzokorora gukura hundi yechipiri futi but chokwadi chiripo makawana iripo nyika iyai mukawana lendi yairipo muchibva before kubva kuSouth Africa saka siyanai nazvo izvozvo zivai kugara chete imimi nokurarama munyika chete ite zvokutaura zvenyu zvokuti bai nyika iyi inofanira kuita kalendi kanhingi kayo makazvipuwa nani izvozvo. Hakungati uri muroora waroorwa pamusha ipapo wotosvika wotobhara 4 tanga utotonga musha kuita sabhuku papo wakutotonga utogowa kutoshiya minda neyadhi uri muroora. Ngatibatane tiyanane noti uda kutanga kukonzera pamuromo but nyaya yekuti ZANU-PF yakonzeresa yatadza kutonga nyika it's fine yakataura zvakanaka chaizvo bheshika zulu hai nyaya yematebheleland haifi yakaitwa lendi yakanyika yakazvimirira tinomamisana handi kunyapareba tinorovana kusvikira vamwe vanhu vamhanya kuenda kunyika kwavo vadzokera kwavo tikutaura ichokwadi. Inyambo idzi dzekuti vanhu vanenge vaguta sadza vachitaura zvavanotaura paya hakuna nyika inodamburwa muZimbabwe kuna lendi inotambura province inodamburwa nyika inoita 2 province yonzi inyika konzeresa pamuromo zvisina nebasa rese but vanhu vekumanikaland ndo vanhu vane pamuromo zvisingaiti kana ZANU-PF ichabvarwa ichaparadzwa nevanhu vekumanikaland. ZANU iyo ZANU-PF ichaparadzwa nevanhu vekumanikaland. Vanhu vekumatebheleland matsotsi ende vanoda mari zvisingaiti saka be careful nevanhu vekumatebheleland. Ndinoda kukumbisa imimi vanhu vekumahowe ZANU-PF muchabvarwa nekuparadzwa nevanhu vekumatebheleland. Vana muchango aya munavangwarirayo waya kana iye munakagwa wacho yachanyudzwa nemanikaland iyai vanosapota zvinhu zvakadhakwa varume vavo mangwana vanofuma vachipopota vachitukira chaizvo muzani masodai vakapuwa mari vakangodya chete aiwa munakagwa kanaka chiwenga kanaka aiwa tungwana musvinu aiwa tungwana president nonsense man kwaya
Mnangagwa akataura kuti iwewe uri webato rangu, saka zvauri webato rangu iwewe, saka tichadini, tichanhingirikina panhingirikini. Is talking